Maita henyu vadikani, taamuchikamu chechina tiri muchirongwa Maisamba Show. Regai nditange nekukutendai, tiri kukuonai makawanda chaizvo paFacebook page yedu. Muri kuifarira, tinokutendai. Rambai muchitiudza zvamunofunga, isusu tichikuudzaiwo zvatinouyawo nazvo. Tiri kudzidzana, tiri kupakurirana makomo chaiwo anopanana mute. Nyaya iri pano yechiramwa nechindini, toziva kuti ikoko kwatiri kutandadzana uku kune vamwe vatoti muromo mhuno pfee, vatotsamwa ka kunzi ya vanenge vanzi ah, inzwai ka chirongwa ichi, ionzi kwana imi inzwaiwo zvatotanga nhai. Regai ndimboenda pane muroora uyo. Maita basa Mai Chisamba. Pamwe pacho vabereki tisu tiri kusika chiramwa kubva mwana achiri mudumbu. Pane pamwe pekuti ndapiwa pamuviri naPeter, ndobva ndati ini ndasununguka mwana wangu. Kumwana wangu ndobva ndatomudza kuti kwababa wako hauende. Marwadziro azvinozoita Mai Samba kunge kana atori mwana mukomana ka. Maendero anozoita Mai Samba anozorwadza. Saka ndiri kuti isusu vabereki ngatiregedzei kupinza vana vedu pachiramwa chedu. Mashoko akanaka makukutu. Vamwe vanoramwa kunzi mwana iyeye havana kumbomuchengeta, nhasi apedza chikoro akusenza, vakuita mudungwe kuenda kubasa kwake. Siyanai nazvo nhai, ukama ukama, dzidzisai mwana zvakanaka. Haikonai kupesva, ndozviri kutaurwa ka izvi. Haikonai kupesva vana kuti ambuya vako havakude, ava vakange vakazodai. Aa, upenyu hamuuzive, hamuzive kuti achasara nevana ndiani kana musika vanhu voita kuda kwavo. Ndombouya kwauri Nelson. Pakange paita zvinonetsa, chasara kutsvaga kuti togadzirisa sei. Saka pakanga paita chinonetsa, nekuti panoramwa kazhinji pane paita zvinonetsa. Pakanga paita chinonetsa yatinoti solution pachirungu. Kuramwa kutiza dambudziko raitika. Saka mubvunzo wangu ndewekuti Maoko hanzi kuramwa kutiza dambudziko. Kuramwa kutiza dambudziko zvafanana nemunhu akuti nyoka yapinda mumba, baba naamai makagara. Pachinzvimbo chekuti mugadzise dambudziko muuraye nyoka, munotora gumbeze moifuka moti tapedza dambudziko. Paichazofukurwa nyoka iyoyo ichakwadza vana vakawanda nekuti inenge yaane uturo hwakawanda. Saka dambudziko ukaritiza pauchazoridzokera rine raane maronda akawanda. Saka chiramwa harisiro solution. Kana watadzirwa nevanhu, gara pasi wofunga usati waramwa. Ndikange ndaramwa ndagadzirisa here dambudziko? Kana risina kugadzirisa dambudziko, saka hapana chekuramwira. Ndotsvaga chinogadzirisa dambudziko, zvinhu zvoenda mberi zvakanaka. Mashoko makukutu. Vangani vedu vatiri kutandadzana navo nhasi vakaramwa zvinhu vakunyara kudzokerako, vakunyara kuchiti a vakangomirira kuti vakangonditi kwenyu zvino pamwe munoshaya nokukwenyaika. Munosvika rini muri kwamuri ikokoko imimi chitozvikwenyai mudzokere kune vamwe. Ndozviri kutaurwa nemupwere panapa kuti aiwa ka, tangai mafunga musati maramwa kuti ndinoramwa kwemazuva mangani, kwemakore mangani, kwemwedzi mingani, kweupenyu hwakareba sei. Mbuya. Kumwe kuramwa hakusi kwekuti munhu anenge atadzirwa, asi kuti mumwe munhu anenge atokundikana, kunonzi kukundikana muupenyu. Ndo uya wamunozoona anozvisungirira, anenge atokundikana mukufunga. Tine madzibaba atakaona akaramwa musha, kusiya mudzimai nevana nekuti mabarwa mwana chirema. Tine vana baba vatinoziva vakawanda vakaramwa musha nepamusana pekuti mudzimai abara vana vasikana chete. Saka izvozvozvo hakusi kwekuti anenge atadzirwa, asi kuti kusafunga kwekuti azive kuti chikonzero chaita kuti mwana uyo auya ari chirema chii. Ndimusiki akupa zvinhu zvakadaro chaita kuti vana vasikana vazvarwe, mwana wese mwana. Saka vakuru vedu vachiti chenga wose manhanga, hapana risina mhodzi. Mashoko makukutu. Asi izvozvi zvataurwa naambuya zvinotipinza mukachidzidzo kadiki futi. Tiri kudziona nyaya idzodzo dzekunzi vari kungozvara vana vasikana, vari kungozvara. Chiregai tichiudzana chaizvo zvinotaurwa nesainzi. Mukaona mumba muchizvarwa vana vasikana, mhosva ndeyababa. Amai havazvari vana vasikana chete. Baba ndivo vanosandura mbeu yekuti vakagona kuunza mbeu iyi inoburidza mwana musikana, vakaunza mbeu iyi inounza mwana mukomana. Mbeu yaamai irudzi rumwe chete, haishanduke. Saka vana vasikana vese vazara mumisha yedu ava, musatize henyu, ndimi baba munonovaita kumberi. Izvozvo chikoro mazuva ano kunoguguliwa, handiti? Googlai tichitandadzana ipapo. Ndouya pamuri. Tinotaura nyaya ane spirit. Mweya uriko, zvimwe ndezvedzinza. Zvinonzi mwana uyo akatodza nhengi, akatodza nhengi. Ichokwadi izvozvo, zvinenge zvichida kunamatirwa madhimoni. Vamwe vanogara akangoti kwindi pasina chaaitwa, utowo mweya anenge ada kutora kutonamatirwa chaizvo chaizvo kuti abviswe kashawe kainako. Hazvisirizvo here zvataurwa nababa Chinoda kuti kumwe kujaidza? Hakusi kujaidza here ikoko? Yeah. Munoziva zvinokomba ka zvinhu izvozvo. Ndozvatambotaura zviye zviye, munokaregedza kachikava makapu, kachikava zvinhu, muchida kuti maakutokatsvagira munhu wekuti kakafanana nako. Kane makore 2 ka, kana kane 7 years kanenge kakukava mugoro, kachikava zvimwe. Kana kane 14 years kokurova imi. Zvimwe zvinoda Mwari. Ndizvo Zvinoda zvino- Mwari. Vana vanofanira kukura vachidzidziswa Vari pano magatsika mufundisi. nemagariro. Vari pano mufundisi, ngavatipe mava mufundisi Machakaire, regai vatibatsire. Hanzi amachaka haasi madhimoni here mufundisi aMachakaire? Vadikanika, ndimufundisi kava. Kune zvimwe zvinonzi madhimoni, maichisamba. Nyaya yekuti ndodedzwa kumuchato inini, ndorega kuenda kumuchato nekuti ndakanzwa kuti kwakaitwa muchato, the fact yekuti ndatonzwa neumwe munhu kuti kune muchato wemukoma wangu kana watete vangu, ini ndorega kuenda, ndoti kune chakandigara. Hapana chionamatirwa ipapo. Nyaya yekuti murume anonoka kuya kubasa kana kuti dzimwe nguva hameno kwaenda, iwe wovata wakapfeka zvimaadhidha uchimunyima bonde, wouya kwatiri vafundisi kuda kutitambudza kuti tikutsanyire, tikunamatire, izvozvo zvakashata. Hapana dhimoni riripo. Vanhu vane chiramwa, mai Chisamba, vanhu vane chiramwa, zvinhu zviri pavari. One, havagoni kuregerera. One, havagoni kuyanana nevanhu. Havana mweya wokunzwanana kana werudo nevamwe. Inda panzvimbo unoti, "Ha, munoona zvamaita vedu wei, ndatozongouya pano ndega, ndakanzwa neguhwa kuti pane muchato, but ndingazvinzwiriwo kuguhwa." Asi wasvika, ndo zvinoita munhu. Pane maqualifications 4 anodikwa pamunhu, maichisamba, anorarama. Munhu wega wega, kuti unge wakarongeka munjere, unofanira kunge uine yatinoti 3 Bs and 1 S. 3 Bs idzi hadzisi dzechikoro dzeO level idzi. I3 Bs kureva unofanira kunge uine one big ear, ziso rakakura, one big eye and one big heart and a small mouth. Kureva kuti unofanira kunzwa zvinhu zvakanyanya sere kana makuhwa uchinzwa. Unofanira kuona zvinhu zvakawanda, vasingakudi nevanokuda. Unofanira kutaura zvishoma, but mwoyo wako wobata. Wonya mwoyo iwoyo, paunoita big heart, uchanyatsoziva kuti vatete vangu vekuhwedza vayava havana rudo neni, vane makuhwa, asi pandoita mitambo yangu yese, tete havafaniri kushayikwa. Mashoko makukutu. Ndo zvinodikwa izvozvo. Hanzi ukama haugezwe nhai. Imimi musadzosere chakaipa nechakaipa. Kuti vaakungoita zvinhu nevana vavoka, isusu kana taitawo zvedu pano, ngatingopedzaiwo nevana vedu. Zvikapinda kana mumakanzuro edu chaivo, macouncillors, unoona vakuita chiramwa. Pavanoita chiramwa paya, podzoka zvirwere zvatiri kuita zvatekesera munyika. Umwe akati ngatinotenga zvakati, umwe oti aiwa, mari iripo, tati ngainotenga icho. Woona nemuparliament chaimo, varume vakuru nevakadzi vakuru vakasunga matai, vakupoterana mashoko asina. Inyaya yechiramwa chekuti noti ashi uyu zvataiti ndidoctor, uyu ndiloya, uyu ndiye ari kuita izvi. Pamwe pacho unozoona kuti hongu, kuchikoro akainda, asi uchenjeri hapana. Panodikwa uchenjeri unokumbirwa kubva kuna Mwari. Kana tane zivo, takuona zvakanaka nezvakaipa. Kareko vanhu vaingoteera vakakotsira nhai, vachingoteera, asi mukukura, mukurarama, mukukurukura, tinonyatsoona kuti ndo chiichi, ndo zviizvi pabikwa mbudzi apo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.